You are watching Lawayo 24 News with the Simbarashe Story. We are here in Mazowe Central, Jimbo Growth Point, where MTC is conducting its star rally in Mashonaland Central. We spoke to various supporters who said they are being intimidated by the chief, Chief Negomo from Ward 10. Kuti masabhuku yese daidzirai musangano wekutotaura nezvedhipa ndinodaira kuti ndatomboenda nemivarume pano mumwe musangano wepa Ward 10 wamasikwana headman aripo achitoadresa musangano asi atiza ndozviri kuti sungurudza maelection hatizogutsikana kuti anoitwa here zviri free and fair constitution yedu iri kutaura kuti kudii matraditional leaders they should be apolitical kuapa zviri kufamba sei takatarisana namambo negomo nemasabhuku ake ndozvatiri kuti dai pasi nyika ino ichiona vanopindira vapindira UN kana kuti European Union vaongorora kuti maelections yada kwatikuenda hanyatsobuda zvakanaka ndozvatikatarisa ini samutemo constituency chairperson ndo nyunyuto yangu pamusoro pematraditional leaders wezvara nhasi wekuti purezidendi wedu vachamisa vari kuda kuuya kuzoadresa rari muno muchiwese kuda kusunungura vanhu vezimbabwe tosangana namambo ari kutaura zvinhu zvisina basa zvinobatsirei takatarisana naizvozvo tiri kushungurudzwa dai zvaonekwa zvokuita ndatenda. The supporters had this to say. For this and other news, visit www.lawayo24news.com.